Makatoti zvirimba zvemoto kana makutozvidza panyika ka makudedza hasha dzedenga asi taikoro haagona kuya ari ega aigona kuya achiti ndiri Gidioni ndini Samson ndini Kirebi ndini Joshua ndini Eriko ndosaka ukaona kuti Gabrieni paakanga aona kuti akurirwa nemitazo yevatumwa ichimushusha ichidzosera vanhu vakatumwa munyika pavakanga vachiimba zvinhu zvisina kumbobvira zvakamirirwa nedare zvinhu zvavakanga vachibika mirishi yezviyo mumusha wane vanje vaiimbanga vakatumwa vachidzosera vanhu munyika kana chipota foji vachitaze vakanga vachishereketa vachiimba kuti ichi ndicho chiparadzo ichi ndicho chiparadzo ichi ndicho chiparadzo chekufa kwaYesu ichi ndicho chiparadzo ichi ndicho chiparadzo ichi ndicho chiparadzo chekufa kwaYesu ichi ndicho chiparadzo vane vanji vachishereketa vachiti ichi ndicho chiparadzo chekufa kwaJesu pachitorwa mabhuru pachitorwa majongwe pachiitwa zvakasiyana siyana panga pakufananidzwa Mwari vachitorwa zviyo vachibika mirisha vachiti ichi ndicho chiparadzo chekufa kwaJesu vachitoti tikutotamba mutambo wegorani raJesu but vanhu vakanga vasina tsaranguro dzepakutanga havana kucherechedza paipe panga paimbwa paipe notara pabamaniro vavo ndovanga vaimba futi chenjerai varasikisi vanouya somweya iri midzimu nasatani chenjerai varasikisi vanouya somweya iri midzimu nasatani chenjerai varasikisi Mwari unogona kutangira netsananguro asi makashaya tsananguro munogona kufamba naMwari naSatani nekuti Satani anokopera ka Abraham aisa kana Jakobho kagirozi dzedze mazikaya Satani anawo anokopera nekuti Satani ndiMwari ka pachake anozitiwo ndironzi piyo anondiri mazita ake Gabrieni Mikaeri anaruzabheti anazakariya anawo mazita iwayo ndosaka muchinoti inini makafembera fembera muna mato seuyo unoitwa pane gomo kuti vanhu vanonga vachikakatira vachiburitsira pachera kuti munamato waAbraham chiriyo chababa chinouya nenguva vapedza kudaro obva wawaridza chiratidzo vakawaridza chiratidzo chavanenge varatidzwa cheche obva wanzi garai pasi nguva yababa isati yakwana ivo vobva vati aiwa munamato chitima augume kuona kuti vari kushandisa chi mitumbi mitatu miviri vari kuti tiri kuremekedza dare pese vagaragara obva vati aiwa munamato chitima ukamira mujaji unotsikwa obva wati ivo gumi nembiri kamwe chiri pagore kuona kuti munamato wavari kutaura ivo vari kutaura munamato mitumbi mitatu miviri yekuti pamwe vanoti munamato chitima tinokuratidzwa tobva taita hatichingamiriki uku vobva vati munamato chido chababa chinoita sei chinouya nenguva unouya une varoti nechi nevaratidzwi zvareva kuti vari kutaura zvinhu zviri zvisingawirirani nekuti vakati unouya une varoti nevaratidzwi varatidzwi nevaroti kana vakakufakazai vakati nguva yababa isati yakwana garai pasi kuratidzwa ini bvuma yogara pasi makasabvuma kugara pasi kora kuti muri kuti gumi nembiri kamwe chiri pagore chitima munamatoyo hautese haumire saka zvazvinoita manje ipo paipe manje Abrahama mune muchimuratidzwa imati parochanga apa pasinguva yababa inenge isiriyo saka mangaenda parochanga paipai mimi Satani ndiye Abrahama wokuna baba manje anobva abva nokuti nguva hadzisiridzo saka Abrahama munozononamata nemunumbwa nasatani ndosaka muchinoti makazoenda parochanga paipe makanonamata ipo paipe munhu muchiti muna kuri bviswa madhimoni manhomwe imimi musapombe musabe musaurai pamunongobva parochanga paipeka
chiremba chasati achionza Abrahama ndochinoswa kuvandudzira njere pamunobva ipapo munobva muri nyanzvi dzekupomba muchiti mababa rochangapa munemembitwa nechini nechiremba chani chasatani saka mimba kachikapinzwa kugarai pasi ndiri satani ngiroza dzake anadzo saka paidzi chenjere varasikisi vanoya semoya uri mudzimunani nasatani makada kuona kuti vanhu vakurabata nasatani aka vakaenda munamati waAbrahama aka vakaenda pamunamati wavo vanoramba vachikopomba ivo vachiti kuenda munamati waAbrahama vanoraudzira kupomba vanoraudzira kuroya semoya Ni mitimu na satani Chinjirai varasikise Anouya sumweya Ni mitimu na satani Chinjirai varasikise Anouya sumweya Abrahama anobva anina pari Jehovha amire. Sati anobva ndi angave Jeremiah, angave Desire, angave kana John, kana amai huku yesi, kana ani. Chero purochesi wamunhu anenge achiratidzwa munamati unonzi Abrahama. Anobva anzi vari kukurambira kuti iwe hausi kuradzwa munamati. Aiwa Abrahama uri kumuona, aiwa uyu Abrahama. Ndipo unobva wapiwa chibaba chaAbrahama chaichacho chinonyatsogona kuropafadza. Chobva chaenda nemi pari chacho chinonge kuendidhe. Kunze kwekuti mubviswe mashayi manomweka munotobva ipapo kana mamubviswa mashayi ekupomba munobva ipapo maakupomba zvekuti samuchizwa chinzi mudare rajakopoka vanhu vari mudare rajakopoka vatonga vakarirengererwa mweya wekupomba ndo vanhu vanopomba ari mudare rajakopoka inyanzvi dzekupomba nekushereketa kana uri unganga chaiwo chaiwo ka mhiripiri yamuri kuwanza baba ike chenjera iwavo inovapa mhiripiri saka ndozvakafanana zvakaitika musha wanevanji painzi chenjere varasikisa vanoyese mweya mudzimunani nasatani ana amani ndiropa vanga vakuimba zvinhu zvandandichiimba zvezvizvi zvekuti ichi ndicho chiparadzo chekufa kwajesu hazviimbwe zvezvizvi hazviimbwe zvinhu zvakataika yakwana nguva yekurasikisa vasina kunzwa zvakataurwa yakwana nguva yekurasikisa kwakuvhiringidzwa nemweya wasatani wabata muna naamani here vakutaiwa takambotaura kaisusu asi izvezvi nhasi manje va inguva yekukurasai manje nekuti ndi mukarabisa kudzwa tsananguruka hambeno zvenyu ndopanguva kuti taiwa putaifodya hafana kugumira ipapo baba amani here ka nenyaya iyoyiyi kuti asi yekurasikisai vakabva vazoti aiwa ka kuti ndenge wamuri kutaura ukoko muri kuziva here imi asi vaikanganwa kuti vakambenge vaipa baba amani here vachiti kudenga ka pakuenda kudenga hakuendwe netsoka unoendwa nemoyo pakuenda kudenga hakuendwe netsoka chinonzi moyo asi kunati hati yako inopomba yekuti akasapomba unofa pakutaurwa moyo muchena wajesu kristu chinonzi moyo muchena wajesu kristu ka kutaura iyo hwai ndo inonzi moyo muchena wajesu kristu ndo upenyu ndiye akazvita upenyu akazvita kururapa ndakanzwa musi unowo baro mino ndiparidza munamo kutaura kuti
rufu rwakatanga ndikuita sei kuberekwa ai kufa ndoko kwakatanga kufa kwakatanga ndikuita sei kuberekwa ai kufa kutanga kuziya kuberekwa ndoti kuberekwa ndo upenyu apatange kuva nerufu pasati paneji pane upenyu ndoti upenyu ndiko kuberekwa upenyu nga je baba wache ndiyo wai ndo yakatotanga ndo inozosika mwere vanhu vatema mwere munhu wakasikwa ka ndiye munhu akasikwa ka ndiye mwari munhu arikufamba ndinga panapa ndi mwari ndoti mwari akasika munhu nemufananidzo wani wakutibvisa ka ndokuti mwari ka ndiye munhu akasikwa nemufananidzo wani wamwari saka kwakatanga kuve neupenyu nekuti munhu upenyu pamunhu imimi baba pamuri imimi ka makatemwa nemweya ka hapasina upenyu nokuti chinonzi upenyu pamuri imimi mweya mweya iyoyo wakasikwa kare nababa kuti kumakare ariye mwari akazviita mweya asi mwari zvaakazviita mweya ka akazoti pamusoro pemweya uyu pane matambudziko aripo pane zvina rufu saka makati inini kurufa kwakatanga ndiko kuberekwa muchidepa nekuti chinotanga upenyu saka ndikuti inini ka mwari zvaakazviita upenyu yemwari pachake zvaakazviita upenyu upenyu iyoyo ka ndo unozonzi akuenda kudenga akuendwe netsoka akuendwa nemoyo moyo iyoyo ndo upenyu wati kuti ndiyo mwari ndiyapasita wari saka tikuti vakamvenge vamboimba nababa amanera vachiti aiwa pakuenda kudenga akuendwe netsoka akuendwa nemoyo asi vangava kuti aiwa tsoka dzedzeka ndidzo chidzishandisai moyo chiusiyai nekuti tsoka dzenyu ndidzo dzinoshereketa ndo vaimba kuti tsitsimurumbwana tipe makumbo aya makapa unzi akaita sei akaipa iwaya akaya matambudziko epasi saka kureva kuti vakanga vaakubvisa chinamato vaakuti vanhu ushereketwa ndo ungaite sei ngaende pamberi asi ivo vakanga vambokangana kuti vanga vamvenge vachiti izoni yekudenga kure kure yekudenga kure kure yekudenga kure kure yekune madzinga matatu yekudenga kure kure yekune Isakana Jakobo ropindwa nemoyo asi vanga vakanganwa manje vakuti aiwa yakwana nguye kurasikisa vasina zvokera sei zvakataurwa zvino zvose zvakanga zvichiitwa zvose izvozvo izvi zviri kushereketa kuti vanhu vakanga vaakutambiswa mumwe mutambo usiriwo ndizvo zvatiri kutaura panapa kuti vakanga vaakutora mombe mabhuru aya achiurayiwa vachitora machongwe vakaipana namai masvikiro emari vanjuu vachiti zvamavichanara baba amanwire zvazvisiri izvezvi zvokutora machongwe muchiro zvipfuyo zvakasiyana siyana muchiuraya muchiita zviparadzo izvi hazvisiri izvezvi ndiroratidzwa inini zvese zvamuri kuita izvi muchasvika zvakakugarira pasi woguru panani panapita vachitoimba zarura musi wopita ndipinde ndinoonana nagiburona zarura musi wopita ndipinde ndinoonana nagiburona zarura musi wopita ndinoonana nagiburona ini ndinogurukura ndandakabira vaimanyika ini ndinogurukura zarura musi wopita ndipinde ndinoonana nagabriel ndikurukure chandakafira panyika tsanaguro dzinoti kudii adziti mweyo zvipfuyo inonobvunzwa mutemo nekuti mweyo zvipfuyo hazvina kupiwa mutemo hazvina matemo ayo munhu anotone chikodzero chekuti anamatire zvipfuyo munhu ndiye anotongwa chipfuyo hachitongwe nekuti hazvina kupiwa zore kunamata munhu ndiye akapiwa zore kunamata
asi chipfuyo chinonamatirwa newe asi chipfuyo ukachiuraya iwewe semawirira wasvikati wamusha wane vanjo vaitsurwa kuti pfuyo zvamuri kuuraya izvi muri kuzviuraya zvisina ndaya baba muchazozviona zvakakumirira inoti hazvati zvati zvaira hamuna muteuro yezvipfuyo saka inimi zvipfuyo izvi ndozvandiri kuratidzwa pamberi penyu zvichiti nini ka zvatonzopinda ndipinde ndinoona nagabhureni kuri uchenekerese chandakafira zvino ndikuona mombe dzese idzi dzichitambudzika mweya ichitambudzika iri pamberi penyu apana baba amani zvisiya zvamurati zvamuri kuita zvino ndobvandadzoka mutsananguro dzatiri kutaura musakanga nomusoro wenyaya tiri kuti parufu rwemunhu makauraya mombe mweya iwoyo unokangasarwa ndorwako nekuti unongoti ndafa here nokuda kwokuti iwewe wafa saka vanhu ava vakunatsa mukanwa nekuda kwokuti iwewe wafa here ini mombe ndofirise ndakatumwa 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 chingamirwa vakatumwa vachidzi zvese zvamuri kuita zvese izvi maanjiri pamberi pedare nekuti makazviuraya zvese izvi hazvina chikonzi zvokuti zviiswe muteuro zvino vana baba amanuri vachiita zvose zvavanga vachiita izvezvi vaishereketa pamberi pedare chii changa chaakuitika mweya uyeuye wakatira baba johani wanga waakutonga unonzi mweya munomwe aurwe nemunhu unorwa nemunhu aneizwi imini baba tatenda baba beyond him izwi riri pamuri rinoteerwa nemweya munomwe kwete nemadhimoni manomwe mweya munomwe zvinotaura mweya wasatani wakaratidzwa baba johani musha wane vanji vaive vanoti johani hanzi haana kubvira akaratidzwa baba johani akati ndaratidzwa imbwa yanga ine misoro minomwe imbwa iyi ndaiziva kuti ndisatani misoro minomwe yanga ine imbwa iyi zvinotaura kuti ingirozi dzake satani asi kuti misoro yeminomwe hazinoti misoro yeminomwe zvinoti mazita nemazita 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 neuzhinji hwadzo engirozi dzani dzasatani kureva kuti satani ndimwari pachake zvino andiripisa kuti aiwa johani chinamato ndechekudenga kuneidikuna baba ndateera mukati mechinamato chinoi ndakada kuvaka chavo chinamato akapinda asi mune vake ivavo tichapinda kuneizvovo zvino mweya uyu manje ndowakanzia baba johani mweya wandaona unorwa nevane mudzimwe mweya kuti mweya umuuziye munoziva nei vane mudzimunera vanotaura zvisangobvira zvakataurwa zvavanongotanga kukutaura ivo vakataura zvavataura vanoteererwa chaizvo nekuti zvavanotaura zvinonakidza zve hazvina denga baba johani vachiti mweya uyu hauna munamato hauna mhingo kugona mweya munomwe kuita seiko kuuchingamira netsananguro kureva kuti mweya uyu ukaya ukataura unongokuudzai kuti aiwa baba johani kana vakataura kuti mupostori haabvumirwe kuita barika iwe mweya uyu unongoti kuparidza kuti taibarika hazvina basa unobva watsvaga mazano nemazano nemazano munyaya ipi iwoyo asi zvazvinoita maite zvokuti munhu awewe vanenge achipikisa uyo anenge asina kusarudzwa saka anobva apinda mubarika nekuti ndazei kuraswa asi munhu wewe manje akasarudzwa manje haambofa akapinda munyaya ipi iyoyo kana baba johani akati vananga vanga vasiende kuchikoro mweya munomwe unokupanjere yekupikisa zvinhu zvipi izvozvo nekuti vana vedu vatazita mbavha vakaisira kuchikoro vachiita mbavha vachazizvinezvii nekuti vanongaida kuti vaende kuchikoro kuti vaendedzwe munjere yasatani inopikisana nababa johani imimi nhasi makaonekwa muchikwecha kuti tata mudzimuni macho kusere mudzimunera munhu anonzwisisa mwari ari mutsanangura anoziva kuti izvi zvikunoti kushongedzwa gracia asi munhu akaenda kuchikoro anongoti zvinhu zvisina basa its useless sa zvazvinoita manje ka izwi nababa johani zvarinobva raita manje harina nharo nevaro nekuti vakasarudzwa havambofaukurisana kuchikoro vanenge vakasarudzwa saka mweya uyu unonge uchipikisana baba johani saka chinonzi mweya munomwe mweya wasatani unorwa ndizvi yababa johani chinonzi madhimoni manomwe mweya yemadzinza ngozi nemidzimu yepasi inogara mumunhu inoita kuti munhu atadzire mwari apatukire mwari zvinhu zviri zvakasiyana madhimoni manomwe nemweya munomwe mweya munomwe mweya wasatani ndiRucifer yeye
Madimoni madomwe mashave nengozi nimidzimu zvipanyika izvozvo zvinobviswa nemunamato. Madumwe mweyame nomwe haubviswi nemunamato. Mweyame nomwe hauna munamato. Madimoni manomwe ane munamato, ada kubviswa nemunamato wababa Abraham. Munhu ane mweya ane zvinhu zviri zvinomunetsa. Anonetswa nengozi yemushamakiri madimoni manomwe. Onetswa futi nemweyame nomwe. Asi kuti haasina mweya, haanetswa nemweyame nomwe nekuti haana izwi. Anonetswa nemadimoni manomwe. Asi munhu mweyamunomwe hauteveri munhu asina izwi nekuti mwedhimoni mweyamunomwe hauna chaunowira pane munhu asina izwi nekuti mweyamunomwe unotevera munhu ane izwi kuzorwisa izwi rababa Johani. Ndosaka muchiona Jesu pamberi pegungwa akaurayiwa nemweyamunomwe kana kuimba ine vanhu vatema achaurayiwa futi nechi nemweyamunomwe. Ndosaka muchiri parichangababa munoti pane zviri pazviri, pane chiremba chaJesu nechiremba chaJudha. Judha ndiwo mweyamuchi munhuomwe nekuti akagarira kubaya chi izwi. Saka imweya iwoyo wana baba amani wakawanetsa mumusha wane vanje ndowangu wakukurumbira iwo ndowangu wapamberi ndounetsanangu wedza muri kuona nhatsi dzine matunhu nematunhu vari kuparidza vachi pesasa zvakasiwa mumusha wane vanje. Chinamato chedu chinobvira mumusha wane vanje achitangira kwane gomo kwamurirewa kudomboshava. Vakatumwa vadzika mumusha wane vanje ndo vakaisa anonzi mapegi chinamato ekuti nhasi ukafa iwewe unongobvunzwa dare nemunamato zvakatara papi pane vanje. Munamato unotangira kwane gomo, dare rinotangira pane gomo. Dare nemunamato zvakatotaurwa mumusha wane vanje kunzi zvapatsanana pane vanje. Murirewa negomo dombosharo vakaisirwa kudzosera nyaya yedare nemunamato yange yapatsanana pane vanje apa. Uyu unonzi mutemo waJohani hauna kutangira kutaurwa kwane gomo kwamurirewa dombosharo watakutaurwa kwane vanje. Saka murirewa negomo dombosharo vana vane chikodzi chekudzosera nyaya nevanje pachinzvimbo. Iwewe kana uchienda kudenga iwewe zvose zvakaitwa mamurirewa hazvimbori nabasa naMwari izvozvo, hazvitarise izvozvo. Zvinhu zvisina chiro kana zvakatwana negomo kana zvakatwana dombosha zvinhu zvisina chiro. Chinhu chinobvunzwa naMwari zvinhu zvakavakwa mumusha wane vanje kunoti nini ndikudzosera nyaya yekuti zvinonzi zvinomwe zvishanu itsanangurwo dzakasiyiwa dzasimwa nababa Johani kumusha wane vanje dzakanzi ngadzitevedzwe. Tsanangurwo idzodzo ndo dzakatambirwa nevana vakagama izwi mamurewa vane gomo mudombosha dziri kuti murewa negomo dombosha kuti kudzosera mbiri yababa Johani panzvimbo. Saka nyaya yedu isusu inoti nevanje, nevanje haana matwi, negoma hana matu, dombosharo hana matu, murewa hana matu. Chinamato chematunhu hachiteverwi. Panoterwa Mwari akataurwa mumusha wane vanje. Mwari iyeye akazouya mudombosharo vane gomo nemamurewa akudzokorodza zvaakambotaura. Unopanzwisa? Hatisi kumbotaura nematunhu isu. Tiri kutaura nyaya yekuti chinamato chedu hachiti murewa negomo dombosharo hachiti nevanje. Tinotaura chinamato chakabva kudenga chakadzika mumusha wane vanje. Chakaniswa neparutivi chakazotumirwa izwi rakazouya mudombosha murewa nanegomo raakudzokorodza nekudzosa. Ndosaka manegomo vaiti tikuasi tikudzokororwa havana chavo. Chinamato chematunhu choda kusiyiwa. Makachira chinamato chematunhu muchatadza kukwasana mangwana. Havachiti isusu tiri verushanga, isusu tine rushanga. Havachiti tine mushanga nogore, haiti tinechi tine Bhetirehema. Zvinove zvinhu zvisiri chivo pamberi paMwari. Tiri kutaura Mwari azere anove kururama. Kururama ikoko kuda kunzi utambire mwoyo mako iwewe kunewe kwakataurwa mumusha wane vanje mazvona. Saka tichidzosera pambiri kuti kururama kwacho ndekupi, ndekwekuti munhu ngaataurire hama dzake kuti umambo huriko. Kana ndafa nini handirigwe nebhokisi.